Hey people, little boy here, how are you? Hey, little boy here. Precious Monica, Regina, Nesh, Sylvia, Gampo, Chris Madakwana, Kuros Shipadali, Katsiga Sano Mutungi, Shilsei, Memory Soko, Shibuta Pamela Mijamba, Levina Shimandamba, Ernest Matongo, Saili, Shisi, Tendai Chilinda, Ruth Worship. How is your Monday, guys? Thank you, Janet Knobs. Hi, Marie Boy, guys. And selling. Monday yangu ikitoshote. Monday is boring, guys. My Monday is boring. Angelica Makombe will say, how are you? Jonah Ncube, she say, Rudo Chigona, Kurise, weekend. I don't want to know channel 30 minutes chat. Dubanda and the life language. Richard Uche, how you? Boy, the kind of verse. I think I feel low. My settings are low, guys. I need energy. Kamera yako yakavharika. Ndioni. Ndakatoneta. Ndatombohonya. Samuel Moro. Samuel. Nadhai vari kurya uko. Vana Demont vari kurya. Janet Ned vari kurya. Kurisei Priscilla Chimaro. Kurisei kwamuri. Handitori nekangu kastori time kangu kati. Hatazoti kanga kari kapi, guys. Tukangamwa. Ndofunga ratoguwa, guys. Oza nei Precious Monica shamwari unongosirawo richipinda mumakona umu munonetesa mumakona umu pamwena ndakasenga saga rekuhodha. You never know. I can't wait kuita trip yangu next. I can't wait, guys. Hey, Richie. Ndepchero. Oh, ndiri mira Richi. Oza ndachiona makomenti evanhu vazhinji vanga vachikomenda pavhidhiyo yandakaisa yababambira zvosho kwegera. Yeso, vamwe vakati muchonga, vamwe vakati wati. Jesus, vamwe vari kutora tuntu tudiki iri kutirwa the biggest issue ever. Vamwe vakati wati. That video, I had to repeat it, guys. Ndakaita repeat repetition. Tatingori like ndofunga vakangofamba less than tangoita video yoyoka. Handizozivi kumezha mamima uyu wawana manje, but some people they are actually twisting the video kuita chimwe chinhu chekuita kunge stories nyaya ziguru kwazvo. Yaita sei mudhariya iototi. No, imanual ndova ndiri kutoita maybe ndosaka ndakaneta zvokuyekera zvo ndiri kuita. Muchaiona vhidhiyo yangu ndichivhunduka kwete zvekuseka. Hazi ndiri kundivhundusariya, guys.
unge ndimdenga chakwadi onge yakudonha ndikati kozotodonha nemi iwe udonha ndorama ndiri penyu iwe kanzi wakutanga malesson indosara hangu ndiri muno iwe inda zvakaoma hazvo inoti wasenge uda kudonha nekuleft geizi vanonakidza baba vaivaye vanonakidza zvisingamboiti maybe ndikapasa ndichatonyatsa kuva rekomenda ndavati tikapasa ka tofanira kumbona kugara pasi muchimbondiudza nyaya chirya machipisi ekuchicken slice bot haukamuka mota yako ifambe yega haukamu haiwa iyekera iya imanual but kuti pavakaimutsa ndanyanya kuina ndofunga handizoziva nangatara zvokuti dizili wati but yanga isingambofambi zvekudero yaingofamba mbichana mbichana kwete zvekutoti yaifamba zvekumanya iwa kana yaingofamba ngoti mbichana alright negear saka ine power negear number 1 yaifamba yega but ya zvogona kudaro handisanda kuziva zvemagear but the way some people are taking these things serious I was like what ausati wakuziva zvemagear yako inodriva na ausati wambodriva yako no handisati uroregerei kudriva driva kawangofanana nezvavanenge vachiita unongoona kuti vari kuita sei handigoni ndosaka ndikuenda malessons handigoni aya but kana iri yako unotyei chero unongodzidzirawo kumaoffroads chero ikadhumira unongoona kugadzirisa unondipa mari yekunogadzisa idawo kutaura like that iwe ikadhumira ndongoona kugadzisa handizvoda mari kuzoigadzirisa iwe tyora chamwari kuita kutyora kuti hlo ndinongodhumira nekuti handigoni saka ndosaka ndikuita malessons ukapinda nditi mira ndimbokudzidzisa ndiri kuno ukapinda imomo ukapinda imomoka unotsika clutch nemabreak woisa mugear number 1 wakadaro wobva wamutsa wobvisa mabreak anditi unotoinzwa yega wotsika accelerator wotoinzwa yega kuti apa yakuenda front gear number 1 hazinyanyi kumhanya then from there wakuenda nemotikari wazvinzwa yangu ndati pane pamwe pokuti unonzwa ngo akuda kudonha utori mukati kuti ango yakuda kukungurika nerimwe aiwa hapana paichasimudza mavhiri because ine mavhiri 4 saka iyoyo vamwe vanongonzwa kupinda muzasi mako but zeko iyo iri kuya muzasi mangu ndoita sei nayo it's not easy iwe mbuyekera apa dai pamwe ngeri doko ndofunga zvasingazonyanyo hana yangu yanga ichimbofuriza do yambofuriza hello ndikati maybe ndozvatondifizura handizivi ndadzoka manje kanyi apa ndiri kuitira kuchitungwisa
saka vati unoita malessons mangani? handizivi. Yeah, but unofanira kuita serious kwete kuzonzonge mota yoda kukudonhedza. Hapana. Aiwa, hausi kunzwisei ipapo. Pane pamwe so ikoko pane kuti uchidzoka kumashure unonzonge yakuda kudayo so kuenda yakadayo so ichienda nesaidzi chamwari tikati kuekera wanyeka inonzi chii ndakuda kudonha nekusaidhi kunoku. Yeah, still zvinowanika but handiti unochuza here kuti uda kutanga chii chinonyanyonetsa chii komadhamu wakupinda here. Nhasi ndeta akawanda I think ndosaka ndaneta. Ndatozoudzwa kuti vatozondiudza patoti atita 1 hour rimwe rechiti because ndamboita ndikabreak ndikazoita pekupedzera but rafizukenyi kumonyorora mutsipa kudeo kudzoka kudeo so mutsipa wangu wanga wakurwadza ndikavaudza ngati mutsipa wangu wakurwadza. Ya utanga madrums handiti aukatanga madrums ukaona wakupinda madrums ukapedza ipapo then you start ndo zvinhu zvinenge zvakangooma kana makuenda kutaundi haiwa bo ndakuenda uchi kutown zvakutanga ndikuzvinzwa but problem I think yandikuona ndekuti pakuzibudisa musoro nepashi ka uchinzi pindai mumaekirayaka ine ndotonasa kuti ndiri kumabhozhongora ese ndinonzwa chati tugu ndinoti ko ndarova wani ndonzi iwe unogozozo ndida kutoda kutovugani ndarova wani hamuna kuzvinzwa ero ndarirova apa ichi changu ichi chikechi chikutorwadza kuti bhozivane kuti budisa nepamusoro pawindo kudaro so inambata zvanga ndichimboona pekutanga ini chaichaiwo ndiri kubudisirei unobudisa kaita sakwauri kuenda kuti space yako yakamira sei especially kwauri ukasiya space ndakuziva kwauri aiuzataka ndikobudisira pane language yavanoti yakawandira kunoku yakawandira ndikati ivi sikai muri kuzoona sei kuti yakawandira ini ndiri kuona zvinhu zvimwe chete mazviona sei kuti yakawandira ikoko mutsipa wangu ndo I think mutsipa ndo wandifizura mutsipa wangu wangu wakurwadza ndakuhwa kunge ndakuhwa musoro ndeyekuti ukaona kuti wakapinda kusaidi kwauri wobva waita mavhiri ako straight ndopaunenge wachiti yakawandira kunoku kana kuti yakawandira uku mavhiri akaita straight wakutodzoka wakadaro iyo richadi unozviziva ina handisani ndazviziva uchibongoreza nezimukwimbisa riya ndikangoitoda tombotsvaga basa unogona sei kana ndoda kuenda kunoshanda kuna Rebecca ndinoda kushanda kumaini zoti mukuti chii ndikudhireva tipa omi hesi chero hesi Richard zviri sei omi zviri bho ini zviri sei bo uri kunzwa here zviri kutaura naShema ndakatoteerera iri ndotombodawo kuda kuenda Shema ikoko but ndinototya ndikangozvifunga ndobva ndangoti ndozozviona hai ndinotya murodhi ndichitotya kupesana nedziri kudarikawo ndisirini ndiri kudhiraivha pane patazombomira ndofunga 15 minutes dzangu dzadyiwa takangomira pakaita kuloka mai mwana kuita lockdown chaiyo chaindo zvaba pakaita ndovabvunza saka ndoita sei kana dzaramba zingouya andovabvunza bhosi tatagara tatopokangamwa kasikaendo nditi zingofamba hadzisi kuda kutimirira saka ndoita sei zvikanzii manje kutipindira nonga vanotonyatsonakidzwa newe kuti nhasi musikana uya haana kuuya
Wakunanga mugwagwa here Shema? Chera kuita achifuriza. Maybe Pamwe network yake inejeri. maybe network yake. Network. But nhasi zviri nani pana nezuro paya. Kana chimwe chandakanzwa kana ndakagwadziwa. Yaidona even isusu taitonetsekawo nayo network yacho. But apa pakuita maeko hamoti foni yangu kana. Nasi kumbozviwa wani. Saka pamwe ndini kunzwa ndega. Nasi kuzviwa ini. Pakaitwa kunzwa kakudzokorodza kana ndataura. Mangwana rimwe zuva ndakunyatsoratidza kuti wakaneta. Zvonetesa izvi chamwari wemani buri kunyeba zvombanyarisa zvote kunetsa zvonyarisa kunyatsokitwa bhizi chaizvo. Taura kukodha yaripi? Ari kudyawo. Ndiana abika nhasi, ndimuku here kana kuti ndii? Handisuzana ndingori munomu. Handisizo ndiana abika. Alright. Asi pane hwana anofarira kubika. Ndimuku. Pamwe ndiwo ashabika, handisika. Dzai ndewekucheka onyeni nemadomasi. Dhai anocheka mavheji kana aripo. Alright. Ewa. Hello, girls. How are you? Muri sei zvenyu Auntie Rose? Ndiri right, muri right here. Tiri bhoku seiko. Kuri right. Kwaita kachando sha. Tazviona kuti kunenge chiri kupisa uko. Kuno matemperatures acho kana amanheru kwakudzika matemperatures. Alright. Tiri boy. Chero kanjani ari seko dai. Ari kudya uko. Ndasina mbomu ndaenda kuchikoro kwawo kabhosi vanoita maeke saka tatinobhadhira maeke. Alright. Saka pese paunoendawo kunobhadhira maeke uchienda kuchikoro kwawo unofanira kumubikirawo kana kuti lunch iri nani. Alright. Saka wamuendesera. Dhai achachema ndofunga musodzi kuti anoema kasegotwe angaite sei? Ini handiemere zvekudero but ini ndokurumidza kumunzwira tsitsi. Unenge uchingoti mwana. Anoziva kuti sisi vanomunzwira tsitsi. Vanhu vanoburitsa dhola vambotirei, vanongovhura chipama vopa. Hanzi kuprimary pavanenge vachitenga pepa ukamupakana kuti 50 bond 40 bond ko nezvaanatsotaura kuti 20 bond haitenge topai. Akuziva zvaainotenga. Akuziva zvainotenga. 20 bond mari. Amen. Pamwe 10 cents. Finish. Ini ndaimbozviita zvekupa mwana mari kuchikoro izvozvo. Imagine wopa mwana mari oyo akatenga zvimastika, ndaisotwa sei? Zvinobhora. Imagine oyo akati ndakamuona ane chifish pond. Fish pond. Where is this to go? Akatoka chigaba chemvura chechiya. Mvura chechiya hatoburi avhura. Ina nhamuzva saka wewanzwa ndakapuhwa ndakungoponzi no problem. Nani? Neshamwari yangu. Njabuta sekuti ine mukaka hove dziya kuita sekuti ndo dziri kuburisa mukaka.
uyu wane fish pond waita fish pond yake yakanaka yaiswa zvimastika zvinonzi maiko zvimaseuta zvaita zveblack and white indochidhuma naye mumwe handiri kunoga mumwe musi ndikati vanogara uko kwanogara uko kati munomune fish pond since when zvikanzi yatone wiki wiki fish pond wakaiwanepi zvikanzi ndakapurwa azviiti ungaupond fish pond angwe unomuonakazvambarira eva asi dziyeva ihoro nyungurusi ndodzinonzi nyungu idzodzo ende inonomutengera kuavon ndeukuya kuavon handizoti vachiri kuita here pane paitotengeswa tumafish pond nefish ani anoda kumutengera fish pond ini ndipinde padepartment refish pond dzakeni wotozotenga nechikafu chacho nokutenga tumahwemusi tokupafisi hadziiveduwe mbwa vakangoita mbwa waniko zvinondiwo unongo uchingofidha mbwa dziya dzabva mumbwa vakuprojekti yechifishi vamboti zvoni ndokutobvunza kuti fishi dzuu dzichengeterei vangoseka kandida ngodziona hobho anenge adangodziona zvimwe zvinhu zvinodiwa nevana maoza zvandakanotisa kana muri mugeto pakangotanga katrendi ngekuti pane vanhu vane mabhora emushopu chaiwo chaiwo munhu wese muremanenge akuda izvozvo vakatanga katrendi ngekuti vari kupfeka matenesi ewhite munhu wese zera iro rakupfekawo matenesi ewhite vakabva panopinda pakambopinda ndopatakatanga kupfeka zviheti zvemaruva zvakatanga muraini momo futi munhu wese murami medu changu achibvako sinesuwo takatorikurudzwa kupfeka zviheti izvozvo izvozvo vakabva manje havasiri kumafashoni uku vakamboda kuti mbwa manje padzi vamwe vabereki vakazviramba kuti hatidi mbwa pano dzonetsa dzotonetsawo nyaya yetsvina iya then from there vakatanga kuita obsession yehove izvozvo ndiyo yavanayo rairi rese vana vane mafishi pond kuchabuda zvimwe imagine hamena kuti from there vakadi nekera idzodzo vana vanoone zvimwe tatamba mafulawu isu veko zvino havadi zvekutamba-tamba izvo kana vatotamba soka aiko zvino havachatambi vanoda foni yes kwakambotrenda futi yemabhasikoro umwe nemumwe mwana pamba achibuda nebhasikoro iko zvino zvakuna havana basa nebhasikoro kuti vaipeka masoksi mahombe kalazima ko motikari yako yaifamba nekugotsi yaichienda yanga singadhiraivhwe iyi munhu wacho anogara kupiko kuchitungwisa handizive ndinganyepa handizivi saka vanoshandira pamakonhi here sekuru zvosve but like it was like ndaigona kumeasure distance ndaigona kutaura kuti like yanga ingori kadistance katikitiki keka vakabudisa not zvokutoti mota ndofamba kudai no it was not like that alright zvekutoti kana pari pamalessons ndikuti achitora mamwe mavhidhio amunavo vachidzidzisa so that pana vakandikawo pasawo padama vachaona umwe munhu andaona vanonzwisi vanotogona I feel like ndo understand than mumwe wacho newangada kuti like angada kundudza ndakatotaura nawo paside ndikati I feel comfortable ndirambe ndine munhu one imimi andokunzwisai mumwe wacho hasi kumuhwisa because nandakuudzwa zvinhu zviri different so ndataura ini kuti handisi kumuhwisisa zvaari kutaura akakudaiwo so okuti idaiwo so steering ndati idaiwo so I wasn't feeling comfortable so ndadzokera ndine mwana wangu akaita ane class 4 saka ndoda kuti musikana ndoda kuti adhiraivhe marori indi kuita class 2 amene munogona kumirira kuti muone kuti ndichapasa here kana kuti anoya but ini nangu I prefer ivavo baba ivavo rather than inini kana pandakatongovaona nezuro ndakavaona kunge vane passion yekudzidzisa
vano havana ukasha ndozvandanotisa because ndaita 4 hours ka ndandichibreka kubva ndaita 4 hours nhasi. Havana ukasha, havana rafu kana kamwe unoziva kana uchidzidziswa chinhu chiyo usingachinzwise obviously uchiresha kakawanda ndandichozviita ini, but unotonzwa kuti munhu uyu ndinoramba ndichigona kuramba ndichidzidzira ndichihwa, but mumwe wacho paamboda kutanga nditi right inozvisya takudayo so ipapapa matona panononzi stop pane inonzi give pane inonzi stop pane inonzi give saka panzi give saka bayai ndei ipapapa ndatangoona ungari kundiitira mufasting saka unofanira kungokonzentera nemunhu wani. Vanoita mari chero panhengerekeni an hour not hour. I think vanochaja pa 30 minutes. Okay, how much? Chinonzi $7. Ndichati zvangu vataure futi about nhingirikini yavo iyoyo pandichapedza ndikange ndapasa ndichaita futi nawo interview ndikapasa. Alright. Saka iwe kana wapasa kuripera chinhu chisingaite at least ndiri kuchiita munhu ndakudzai ndatokudzai chokwadi. I prefer him than the other guy ambinge akuda kuekera ndikatodzokera kunotaura navo. Inini pandakavaona nezuro ndakangovaona kuti vakafita kugona kudzidzisa, saka ndoda kungoti musikana yeye aite nhingirikini adrive marori. Alright. Megatoona kuti ini ndichapasa ndikange ndapasa then maybe mozogona kuita decision yenyu. You never know zvofamba sei. Aiwa, chandiri kuvadira kavanogara muchitungwisa anogara padhuze nepaB paipai, saka handisi iripi B pamakanga makamira paipai makamira paipai ndokuB kusaidi rekuB kudhuze nekwamakoni. Alright. Saka ndinyatsokuziva zvemuchitungwiza ndikanyepa handisaziva kuti vanogara ipi, but pavanenge vatongori paipai marori akawanda and akasiyana siyana, so paipai iwewo unozondofunga unonge wangoendawo kuti unoitwa nani. But inini zvandakaitirwa ndakaenda nekamukomana kandofamba nako aka ndiye akaenda neni kwavari because akadzidziswa naivo akati gandiende nemi kwavari ivo, so ndakutongodhira naivo handichatodi mumwe munhu. And I think nyange ndikapuwa 30% handidi hangu because ndajaira mudhira svosvi. But ndataura nhasi ndatotaura kutoti nangu hasi kuda mangu vangu ndoda imini uyu ari kundiconfuse. Alright. Kundiconfusewo zvotuwa because vanotaura like zvinonakidza zvokuti even ukaresha nyange pamwe wangu achitotaura pamwe vaneka kuda kutsiura hauzvinzwe like that, unozvinzwa like a joke wotoramba uchiendera mberi ratani kuti unosara uchinzwa chibundu apa. Haufaniri kunzwa chibundu apa kauchidzidza apa pakangozwa kuti ukangokanzwa kakubhiridhaka ivo wozwa kuti una wrong teacher. Kenda utozombofarira futi. Unomboda kana kuenda kuleseni kwacho. Nongodaenda kwagutukupi. Hanzi nazanzino. Amena asara zvekwagutu. Ataura zvekwagutu. Kuda. Ndikati unoziva here zvinogonoitika. Munhu anenge ane problem vamwe anenge asitomborini orishi, but the fact yekuti pane mumwe munhu azongoya akatorera lesson pamusoro akada kurihakira ngapesana anogona kutoti ndisave nekuda kuita malessons because of him. Pane mumwe munhu wekuti haagone kuticha kafuti anenge achitoita karafu zvekuti anenge akonongewo ndiwo uri kutotadza achikanganwa kuti uri kutodzidza hausati waakugona nekuti anenge akutoona kunge uri kutogona uri kutokanganisa. Ende iyeye anopa kuti ugowesta mari yakawanda manje because unenge uchitotya kuenda kuleseni kwacho. Kana kutongobhuya kana ini ndinozva zvaitika the moment yandanzwa apa pangu apa pati muzvinzisa pana kupisa kasina kufarira then inini ndandichiti akada kundidayo ruoko rwangu ndandichorubvisa kuti ndisi kudeni. Saka matatadza kuita
anogona azviona so anga akutora zvebhaiginya kutora ndatiita so ndo inonzi aungandidaro ndiri kutotanga kudzidza aungandidaro nai vanokanganwa kuti hauku unenge usati wakugona. Kune vamwe aitorova ndorova maoko aya andorohwa aya kuti iwe ita iso ida iso uchirova maoko. Kundiita mwana mudiki. Veve havadero zvachose ahumboone vachiti ndati maoko iyi ndononzi hazard iri. Unoziva ndatopedza 1 hour ndisatombozwa kuti hazard nderipi. Because amino zvaangasingoita zvokudeuza akatora apa maoko akanga achipisa zvisingamboiti I wasn't feeling comfortable ini. Saka kuti ndimuudze sha iwe ndiudze nemuromo because iwe maoko ako ari kuita kundipisa zvisingatomboiti achideo achibva abata pamusoro udeo so maiwi ananzi wamwe ndine oven Jesu Kristu ndikati ndikatikana ungaenda unoudza shamwari yangu ndikati shamwari handitodedza baba tiende pasaidi ndivaudze kuti ini nanguka I feel comfortable kuti munge mimi muchita sei muchindidzisai mimi when yes but I don't feel comfortable. Vatoti bo havana kuzombobvumira futi kuti aiba ndianati ndehope aiwa maziso ako ari kurakidza kungone hope ka maziso ndandiri kuona ndo zvaari maziso aya anenge achitoona zvese aiwa kana kuti nebhabharasi because nezuro waiita drink nezuro inini iwewe aimwazumbani aimwazumbani handakamuona aiwa nezuro ainwa uyu ndewezumbani tika handiri wanga wakuda kuwanzira ningirindi flow hauna kuzombopedza uchingotaura ndinodaira naudhakwadi network yakabva yazotisa at least nhasi zviri nani ai yakatoitawo zvakanaka ndepshero tiivusi wakutambira murori isina driver ndikufunga nonzi chii ndikufunga mumwe munhu aindiudza nyaya dzandanzwanzi kune vanhu vanodzidzisa nokudhraivha vanonzi ani mazita avo naimi vanonzi hanzi kune mumwe mukadzi so instructor so kuti wakakuudza zvaakuudza ukasateerera anotokuambama kuti ndati kudi undiita mwana wake imagine aiwa ndepiricho madii mukomani achinja nezuro akashautirwa nhasi rudzokorodza futi ndiani hanzi pane mumwe akasvika achinja hairstyle like zvokuti nhasi wari paimwe hairstyle mangwana bharu paimwe hairstyle sahanzi ipapa ini nhasanda kuzangu pane pakanhanzi tanga chakati ndobva asvikangwa nanzi mati chiitaita seizviye zvikanzi irori gume ndori kunyengera wakata 5 hours apa uri kubva kurukwa unozati chinopa vanhu vaiva yahasha chii mastudents awanda mopisa maclash handi paunenge uchichinja magiya paipai unoklasha ka saka haazokuudza yake kuti uri kuura mota anozongopedzera shungu mukushauti kabhadhara zvine madhameji ipapo zvese ndo zvacho ka but kana uchinonoka kuacta iye pain yemota yaya inozouya muti masili mistake opedzera shungu pauri iwewe ukangoita kanhu kari sidi anobva atokuwanira ipapo manje zvinozobhadhara zvinozogadzira motikari here angondirwadzisa kuti arwadzi sekurwadzisa kwaanenge aitwa
ukangodaro ndokusiya ndotsvaga imwe skulu maskulu akawandisa Lincoln muno muZimbabwe mune maschools akawandisisa ukaenda mutaundi unowana more than 50 madriving schools ukabva kuchikwidza kune more than a man okoko street of maclasses aunokwanisa kuti nhasi ndaenda ukasvika ukada chaizvai zvaunyatsa kubata nhasi noti wabhadhara majimi mangwana wabhadhara kwakakwesa mangwana wabhadhara kwaekera skona zvobasa ndikadero ndobva chegutu ndikadero ndobva ndichakotanga but handi pane havachaite here mapromotion yekuti ukabhadharira 20 lessons vanokupa mota for free kuenda nayo kuVIT. anambozviudzwa ndende yako omi ndiri bowling turi sei mangwana holiday kune holiday maholiday ene haachapera independence yekuno handiti handina kalenda nanhasi yanga iri holiday futi yakangotibatanidza kuita long weekend Wednesday kubasa kune kuchibohwa sei wambogara zvemazuva usingaendi nongochonzwa kuda kurara why mapepa oga I don't even know why most of the times unouya mapepa uchiona TV hati unozotorohwa pamwana zvikangana ukuendesa kuna vanorova manje three months mapepa anomeka sure kuti anotopinda achiona bhora kana TV otoita 20 minutes achiona chete anongada kuita zvese kawani zenzile wanyarara asi gogorozi vafriza vanenge vafriza zenzile imbotaura damwa mvura taura vanenge vafriza linksam inoti aendepi taura damwa mvura hangu zenzile wanyarara inwayo mvura yapo wakanyarara imwa mvura imvura chaichaiyore yekwamwari chero ndewemvura kana tii hanifungoti anofarira tii saka anenge anomborova Green Valley agogorozi vafriza ichiriko here iyoya ichiriko Green Valley vanga vachindifaya gogorozi kune aiwa mani kwaiva neimwe yanzi izviti Karimba Green Valley Karimba imi Green Valley haisi waini here iwaini ine igrupu yewaini kune Karimba futi andita moti ichiriko here iwaini ichiri kugadzirwa here inenge iri waini I think yes ndakatomboitesta but namwanakira kana iriyo ka iriko kuno ingoriso waini yagara inake kune inonzi kune imwe yainzi Karimba Karimba kune iye kumarondera inonzi nomunga ndiyo Karimba mani naisiriyo unethi ndiwari kuona TV kune TV utanoisi kumawainifokazenzi kunaka but motoida yakamixwa nejuice like juice randechida rinenge riri remagrapes mared ones inonzi red grape here inonzi ndoanzoona vanonwa inonzi chii iyo iyo yauri kutaura kune inonzi namakwa imwe iwe namakwa munokambaira
namakwa munokambaira ndakaona vazhinji vakamwa namakwa vakakambaira ukatenga namakwa dry red obva waiti nefanta grape hanzi inofaya namakwa ainodhaka iya because ndakaona vanhu vachikambaira nayo kulinks unokambaira guys wait amalula ndonange mukaka namakwa haisi chu here nuhwira mwakatiregerera kune dry red mukaka izvozvo isanganiswa nemukaka amarula inonaka shero ndinotaura nezvaine vana vangu amarula ndinotaura nezvaine vana vangu muno amarula inohonge chakata aiwa amarula igadzirwa nechakata inogadzirwa nemapfura aiwa hanzi ndozvaanosimela because hauzvino I think nekuti unenge usingafarire that unenge usingafarire zvo zvafana nemwe michero yatisingadi zvafana nenini maroro handitomboda kurinzwa uri kuenda kure kure muroora wangu pafunction yangu manje aigara achitaura kuti ndofarira zvakati saka manje ndobva ndati alright saka musiye ndaitomboda kuona kuti amarobhani vananga zvondidhurira vandasiyana nazvo vandasangana nayo but iri pa4 cousins kune zvinhu zvakatange mukaka unge amarura unge chiizvozvi zveuyu ndobva ndatiregetere izvo ndingona uri kuvata handinaura achipopota tindidzosere pababa iye achivata nhai ari one ati kwandiri ndechinzwa kunge chikungomwa kalaikatika nechimukaka kana munhu akamira iyoyo munhu wacho aina marula ndakaimwa shemu ndine nhumbu yemunhu uyu ndakaimwa zvokuti dhu kudero amarula ndaida veduwe ndaigona kuibvirira bva makuseni kusvika richidoka mapfura ndo amainyengerwa nawo mai kana kamunhuwi kokaikayane kamunhuwi nekakumbanira kakaneta yako kaikai ndokandaida waubva waisa nemaaiza iwe unopinda denga rechinomwe ndogona kuendesei kuekera chinhu checha chakandikangondakudaira murume wangu orit iribo chaizogadzira amarula ukatora supa nechocolate milk inogadzira amarula hakuna izvozvo wakambomikisa supa nechocolate milk shero sandidonhedze ndiri kumboresponda imwe meseji iribo nangu handi kunyeka namakwa ekutorwa nalinksiyo shero namakwa ekutorwa nalinksiyo ini ndakaona vanhu papati vanhu vaakuzotadza kana kufamba kukambaira apa pangomwa 5 liters chete handizive inenge inotengeswa 3 liters ne5 but handizoti mumabhotoro inenge iripo inenge iri mubox like zviya zvemajusi zvezve wovhura kunge chitepi here ndo yamukutaura inenge but mukati macho mune chiplastic sort of sesilver so kazhinji vanhu vanoshandisa nechepa4 cousins cheche because inezenge yamabox Shema, how are you? handizoti nowanikwa mumabottles here hello Jeremiah namapepa Jeremiah ndiri bhoja mari uri sei
Ndiripo uri sei kwauri ikoko? Pane munhu ari kuteerera ndiani? Ndiripo Shema shamwari kuri sei? Ndiripo mapepa handisonde kune maeko kwako here? Ari pamute. Pane feedback. Aiwa. Mapepa akaisa pamute. Jeremiah iwewe uringo uri kushandisa foni woshandisa rimwe device. Saka ndingoshandisa one take. Aiwa ndine one device Shema ndatodzima foni imwe inotori nini. Ai ende zviri kuita kudzoka. Saka ndiani guys zviri kubva kwani? Pamwe ndeyako. Jeremiah iwewe kubva kunani guys? Aiwa ndiripo Shema ini. Ndiripo ini. Mira timbona. B. Ndirikushandisa one. Hey. You're busy, B. Pardon. Ma. Ona zvena asi ndiri pakati paLinkedIn naningirikini naJeremiah na Richard. Ndapenyerwa naJeremiah zve. Ndapenyerwa. Imagine. Pakaipa. Chera kuita jelati kuti ndakutangira nhasi. Nhasi ndatanga kungwavha ka. Ndakati ndakuti pakati paLinkedIn naRichard. Ndakuti pakati paJeremiah. Busy, say. Links, link on. Esi mapepa na beta. Abana zvirise. Jeremiah iswa pakona. Ona zveBCB, ona enda apa. Richard. Ndisani kwa Jeremiah abva amecheswa neni. Wataura Jeremiah abva iswa paside pangu. Richard, don't worry. Sherano zvitangi. Imagine. Zvodirwa jecha manje. Aiwa chero usadira Tokaoma vedu wedu. Ndakati kuti links naRichard. Ndakuti ona. Zvinodirwa pity send. Aiwa, omi The flow ngavauye vaona. The flow vakati unoya vakachinja hese nhasi ndava ndaya ndakachinja. zvikadikwa jecha zviri nani pane kuti zvidigwe semende. Usadira concrete. Jeremiah wapinda sha. Hazina shere ndozvidira jecha. Konai Shema. Hazina shero. Hazina shero anozvidira jecha. Mamudyawa ni shero anozvidira dira madhaka zvese. Shema. Jeremiah taura na omi uyu. Tiri boom rise. Hey guys. Yeah. Mira. Shema. Mira 1 second. Mira 1 second. All right. Namira. Ndoda kuisa vanhu kuseri ndipedza newe titu. Vanhu vada kutikanganisa avancha edabek vane vari kuseri musadonha guys. Uwane nguva yako. All right. Right. Taura tinzi. Deep Shema. Shema ka inzwaka. Shamari. Ndine gwengwerere rimwe shamari randiri kumbofunga kuti
ndokumbirawo airplay yako ka I think munana let's say munana September ndokunga ndoda kungoita about 2-3 story times I think 15 minutes chete life yangu during my PhD time pakaipa yongotaura kungosimbisa vanhu during my PhD time panga pakaipa mwana mai ndiri kupedza mwedzi unouya saka ndoda kungoita 2-3 story times. Aiwa aiye zvino hainyatsokuita inoda chinhu because ndoda ndagraduata because like kuti imwe istori nemasupervisor imwe inyaya yavo zvakangoda inonakidza inoita kuti shamwari imwe ndevisa romboramba kubuda zvichididi aunoziva uchiti rotobuda rorampa apa basa wapuwa zvakadaro daro inonakidza ngatingoti September ndagraduata then ndongoda about 2 story times I think 15 minutes haisi problem haipo mwana mai vangu wagona uripi kuri kuita maeko kudai through Cape Town kukapa oh my god kapa ndokwandiri shamwari bara zvinenge zvafamba tinenge takutora chinhu ndikatora nhamba idzo let me take that sorry rega iripo rega iripo kwenyu kune maeko hatozi kuti I'm 787872285 iri bonda tora Shema device iri kudivi kana muri mogamira but kana mune rimwe device rakutoita kuti manje nditozokudonhedzai after pane namba matora because kune device mashure rikuteera richinzwa totomberi ndatora it's okay aminoti chii ndatora it's okay thanks saka ndodonhesa here ndokudonhesai ndatora totaura paWhatsApp mondibata iri bho ndobara thanks Shema thank you alright iri bho budi alright chega ndidzosere vamwe vasina nyaya uyai pano Richard yebo hanti Richard wazvona kuti Shero adonhedza Jeremiah wangwachionererwa naJeremiah izvezvi hapana mumwe achakuda manje wangwachionerera naishema imagine wakandanokohwa here hanzi izvezvi ndati wakaenda nokohwa here ndokundokohwa sei ndichida kutenderera neZimbabwe tondokohwa iwe indanobetsera mbuya kukohwa kumusha ndoda chouviri apa unosaka kozochovirasikombesa sadza mukudura anogona kukohwa zvaasina kurima here ako paigonosakura mumunda ainosakura munhu zvaasina kurima sei handambosakura ineneti aiwe ndekuonaoindokukondoona big time paya angari pabasa ndasingasakura angari pabasa ndambosakura paseko this year anorima ka this year ini ndorimira mushopuraiti ndorimira mushopuraiti ari kubvunza kuti kwaiwe unorima here ndorimira mushopuraiti ndonorimira mushopuraiti uyu ari kundibvunza kuti kwaiwe unoenda kunorima here zvakaoma manje zvekushopuraiti manje pane munhu achimaeko sikandiani tachimboti Jeremiah ndiye kane maeko vedu wei yesiru
Ndiri bhori sei? Hamena kuzvikuteedzera shu. Zvekuteedzera. Runa uye munhu wese abva aita mute. Dakunzwa kuti ndiani? Vamwe manje havazi kumute ipapapa ndo maoko aripo. Hanzi? Zvatanga. Zvunaimi. Kamwe ndeyako Muripo here people? Yes, tiripo. Tiripo. Vana chero. Tiripo. Chero ekwewe ndeni maekwewe. Tiripo. Aiwa tatakateerera nyaya yemaeko. Right. Chitudzai mastori acho. Mati mune nyaya imi panapa. Chitudzai nyaya dzacho dzamauya nadzo. Omi. Yo tanga. Hello. Ine zuro shero hanzi nezuro ndakakupromisa t-shirt. Jeremiah. Yes, the blue one. The blue. Chai. Yes. Wangu wakabatwa kani muya mutsveni. Yewe. Ndakabatwa. Niwo wakabatwa nemuya mutsveni. Ngari chai. Anganyanya kuita rekuputa nekumwa zumbani links nezvi. Ndiori kudaro. Uchadya lunch kuzumbani. Maraoni. Unomwa tii? Hanti wangara unongomwa zumbani. Hanti unongomwa tii zumbani tii here. Ndichinwa zumbani. Walimbi. Arikupi walimbi? Saka unenge uchimwa mvura. Walimbi arikupi? Walimbi. Arikupi? Shema namtoneza bishana. Anenge ambobuda mbitsana. Musazoda. Mapepa nyaya nhasi nyaya. Omi. Ngati aenda kupi mpeso wako wewe? Ugonipa ningiri yako links. Ugonikandira namba za Facebook. Jeremiah anzani? Izezi. Unokandira Facebook kwangu aniri. Uyo Jeremiah adonhedzwa. Chero aita jealous. Saka uchaita sei? Andaisa. Handi papa ndo pachanetsa, handichazomubata nezofu mangwana anodzoka. Ndianzve. Jeremiah. Ama we murare munyasha. Pamwe mangwana anodzoka futi. Makutorara kare. Tinaini dzinedzi dzakutorara mangwana tokumukira kubasa. Iwe urikuda kumhanyira kupi? Dakurara dauzorora mangwana ndikuenda kubasa. Mangwana aisi holiday mangwana. Tese Aindikwadira handina holiday sha. Ukarara una 10. Mungu harina holiday wazvibasa. Dumbu rine holiday daizorora. Dumbu harina holiday but nyama inoda kuzorora. Ndozvinzwisisa. But tarisai one, mirai muone kanitenderedza kamera muone mhuri yangu yandinayo. Meona? Munayo. Aiwa mune mhuri hamuna family tazvona. Vane mhuri. Mune bhiravira remhuri havana family. Vane mhuri havana family tazvona. Timu yenetball yakatokwana ipapo. Aiwa ashwanda munoshanda. Anything. Munogara muri kuZim here kana kuti? Ndiri South Africa. Ndine kwandokuzira. Kupi? Kupi ru.
Vana zvakonyana zvazivana. Kupi Ru? Kupi? Ndichange ndokuzivai kuti munogara kana usiri kuboxburg handinyatsoziva hangu. Handigari kuBoxburg, handitokuzivi. Saka ndakufananidzai. Sure. Ndinogara kuPitori. Pamwe sister yenyu. Handina sister inogara kuBoxburg. Amuna. Asi kuti ndina mama anogara kuRandburg, not Boxburg. Oh, Ru unogara Boxburg here. Ru? Unogara Boxburg here. Aiwa. Indogara Soweto. Aiwa ndori mujoni iwe. Ende Ru ndiwo uri kudhuze neku inonzi chiku Edura inonzi ndiani mujoni manje? Tamba kwangu ndiri kuSouthgate. Okay. Asi padhuze apo. Ndiri paPTA apa ndopandiri. Alright. Southgate ndo iyoyo Haunomboenda pashow yamaititi here? Haunomboenda pashow yamaititi palive yamaititi? Aiwa ndinambobvira ndachoina. Saka nemi muri kuzivana one day muchafungidzana zvenyu mazozivana kuti makazivana ku. Aiwa Mika iwe. Aiwa ndiye ndiye acharangarira because ndiye atanga kundiziva Shema. Saka ndiye acharangarira. Acharangarira zvake kuti takambosangana. Ukanditsvaga kuFacebook nezita iroro aumbondishaya. Alright. Night. Alright, aiwa ndai munorara muzorore munoshandira mhuri. Muudze Shema kuti kwanzi neni uvate zvakanaka urote dzeumambo. Aiwa tomuudza. Collins aendepi sasa tiri 4. Tengo tiri 4. Mapepa uripi nhaiwe? Ingotaura hako tauni yako. Mapepa anenge achiona bhora. Abuse Sudaro. Handisati kuchiona kuti mapepa ari bhizi antori nedzake zvake dzari kutogaya. Nimi geisi kusheroenda kuku. Ndikumunza naye mapepa uripi asi uri bhizi nebhora. Ndiri kuAlberton. Iyo uri kupi? Alright. Joburg North. Yamo Joburg North ndeyipika. Ndo Santon area. If not mistaken. Anotaura Santon. Audi unotla ngova mari kwaru kwako. So munhu ane mari because angogari munhu wese wese kaSanton. Mana ndandadonha zvekudaro. Kunototyisa unopindirwa nematsotsi. Ndakambopindirwa nematsotsi kaini 2015 maskati past 12. Haana zvawo zvinoma outside kwako azvishamisi. Ai zvakaitika ndezvekuti ivo ene ndo the first thing yakatanga kubvunzwa nemapurisa ene ndo first question yavanotanga kubvunzwa iyoyo. Saka ivo zvakaitika ndezvekuti pavakapinda ka ini ndakatobuda nedze other door. Pandatobuda. Saka vakatozosara vachirongedza zvavaida. I think 10 minutes zvanga zvapera. Wakabura uchinda kupi yo? Wakaita sei ukapindwa nembavha? Musoro bhangu. Wakaita sei busy B wakapindwa nembavha? Iyo ndio kana maeko busy B. Vakapinda. Aiwa ndini ndakapindirwa shero haasi busy B.
vakapinda masikati saka ivo pavakapinda ka inini pandakatosimudza musoro ndakatoona vatopinda pavaine futi ndakatoona 2 vakutopinda ndikatozva kuti kwava kwatopinda vangani mumbasa vandatobuda nerimwe saidi vandatobuda nerimwe dhomba ndatobuda saka the moment andikabuda panze because mai vamucomplex time iyoyo taigara mucomplex saka yaakutondidedza mumwe wachona aifunga ndakuenda imba yepanext ndobva ndatoenda nekuseri kwemota bva ndinobuda kumain gate ndobva ndatongo mhanya ndichitodzika neroad saka ivo vabva vatosara vachitora zvavaida ndobva vatobuda saka vaikudedza kuti dzoka tikubire zvakanaka but ndakatomboita time waidzikana neroad wakadiri kufonera aiwanzi dzoka because ivo because inzwa handiti nini ivo vakapinda ndikabuda nethe other door handitika obviously munhu obviously ivo kavachigara kuno kuti vanenge vachitori armed pavanopinda because hapana munhu anombopinda pame munhu achingopinda asina chaakabata kana ndikabuda nethe other door ndobva ndatobuda kunze kwekageti kadiki katopinda nako because handiti mucomplex ndobva ndatobuda kunze kwemain gate vanga vakatanga kutojama main gate repacomplex ipapo ndobva vatopinda saka kusaidi kwedu kwaine dzimba 3 kwaiva nedzimba 3 ndobva vananga pedu sikazva kuti vakambenge vapauya ikwa zvakafamba sei because imba dzina kana kutombokura ndobva vatopinda imva ndabuda ini ndakatobuda ndobva ndatomhanya kuenda saka pandakatanga kuti kunotraya kufona kudai so ende pakaita triki zvangu because I was stressed also because inini pakapinda vanhu but pana somebody akafona my number aida kutonditaudza vandatomudrop achindibvunza kuti how are you okay imagine apa handitombomuziva nhamba idzodzo dzemunhu iyeye ndobva ndatongobuda kuenda kunze kwegate saka bva ndatofona and then mapurisa akazouya 7 arrows ikazouya 7 arrows ndeyakatanga kutoresponda but iyo security taishandisa ADT but 7 arrows ndoyakatanga kuuya bva vakutovhunza apa mapurisa ari rafuka akutonditi zonanzoni sei vananga panapa ndikati mukubvunza inini here kuti sei vananga panapa imagine ndakabhoekana ndakatomboita madays ndisingarare ndichinzwa ndainyatsokunzwa kunge panze pane vanhu vari kufamba ndakaita madays kudaiwo ndaikunzwa kunge pamba panze pane munhu kungodaiwo ndokunzwa kunge panze pane munhu ndakaita kunzi nenge 2 weeks vakajama inini pavakatopinda pakagedhi kadiki kekupinda pamba pedu isusa ndakatonzwa kuti pane munhu shero unazva zvakaitika panic button yangu yange yakatodambuka yaitova pakitchen counter yange yakatodambukawo yanga itori pakitchen counter saka ndakatobuda because kuti ndirambe ndiri mumba is better kuti ndibude pane kuti ndirambe ndiri mumba because vanogona kutosiya vandisungirira futi mumba imomo ndopavanozotora vagoita zvese zvavanenge vachida saka ini ndakakurumidza kubuda ndosaka vakakurumidza kutobuda vangonhonga zvishoma shoma mva vatorova pasi No, I mean because the first question vanotobvunzwa iyoyo even mapurisa akauya vakazopatama here panhu pacho kuita sei shero tama kumuvha uchiripo hatina anzi chiripo ko iyo handitagari ikoko ati ndatoanother location ndatoanother location but ingori side iroro but yango imwe location ndakapedza kana kubuda kunze kwegate kusoka ndakatora madays ndisingabude I don't know nanhasi ndangotiwa mheni zvozvoti zonina ndakatora zvinenge tuichitya kubuda kunze kwegate ndichingoti pamwe vachandiona because takazotraya kuteera pakaya security kanzi pane mota yaenda pagaraji apo kusvika daiso vakuti hanzi tazoiregedza ikaenda imagine pamwe ndo dzaitova mbavha dzacho aiwa but inzwa panonzi handi maigara pacomplex kumain gate vakapinda sei ndora vakatanga kujama iroro robva vatopinda handi vanoziva zvavanoshandisa mazisimba yabva vapinda saka ini bva ndatoudza pane aita garden the whole complex vandomuza kuti ndapindirwa unobva takandipindira akati chii
akati ndonopinda panext door, hanzi ndapanext door chero tsvaga any house yekuenda panext door, indogoenda panext door sendisina munhu wandinoziva ari ipapo. Iye akubvunzwa, mapurisa akubvunzwa kuti mota yauya ngeri yerudzi, ini ndiri kuti mota ndeyesilver, iye ari kuti ndeyegold. Apaita rakala yake ndikutaura yangu. Iyo zvekunoku zvekuti kunoku andeno kunoku unotogara zvafanana, handitoziva kana kuti panext panani panext panani, because kunoku munhu anenge achingomainda bhizinesi rake ari kwaariko. Andenofunga because iyewo sona akatozobatwa futi atopinda mumba memunhu, zvezvekuti munhu akatama handitika ainenge ane makisi aketeka handiti, ndobva azonopindira mwana wemwe murungu. Mai vacho vaenda kunomhanya nababa vachona, agorongedza, kuvhura firiji, kurongedza zvaaida zvese. Mwana iye akangogara pakayabereka zvinobva asikotaura, akabva atozodzingwa basi kuti aizosara aine makiyi evanhu achipota achipinda mudzimba dzevanhu. Ini akatombotipinda futi akatondibira mari, akutondisira mai vaneiti 1.5, iye akutondisira 300. Ndo zvatakatozoona kuti ndiye aitova zimbavha rekupedzisira, ndiye aironga nevanhu vake. Akamboti futi hanzi ndabirwa makii kundaenda unodhirowa mari kana ndiwewo. Nofunga, ndakazotozvifunga kuti nofunga iye ndiye aiteta madhiri ese eyu. Zvisingaiti plus zvivindi zvacho zveungovhura kana mba memunhu wotora zvaunoda, unenge wazviona kupi zvivindi zvese izvozvo. Omi matauriro ako handina kudzanza, akatozondisira 300. Asirwa change. Angamzira. Ndikutokuudza. Murandu kutondisira kuti kutonzwa tsitsi kuti handingamutorere yese pamwe anoda kunotenga. Handizvikanganwi nanhasi. Kunyatsoverenga. Kunyatsondisira 300. Ende hamauti akaiona sei, yanga itori mukabhodhika. Ndakatoisa pakati pemajinzi kudai so. Iye akutotora akutoverenga akutondisira imwe. Kutozondisira change. Aitooneza zvaitomunetsa. Angariwe muno kuti. Angariwe muno. Ndepe walimbi. Right, wami mbonyara mbomoreswa. Ayo, rumoresa walas. Iskan walas. Ai, andairis. Moresa zvakanaka. Iskan sweet. Epe, basara bo. Kunogoseka sei? Isisi sofana kuseka. Padodada naye henyu ari kuuya ghetto youth. Akanyora list yake baba. Nevave ne koka microscope ka Hitler ofa. Mawa. Go kazu murise. Mushe kurise. Hata Microsoft Hitler ndiye gogorosi ndimo kuzwara utamika Microsoft. Microsoft keiswe naiti. Okay. Kuti Hitler ndiye namba. Ndifiu ndiyekela uyu. Ndidi flow. Fiu adandikopedza ndio. Ani. The flow akauya tombovaudza kuti mamchinzi Microsoft na. The flow akauya tongoti mhiri zvamapitaurwa naShero. I've never in my entire life. Pane mumwe wazombonzi ari kusona mabhodhoro. Why kuda kundina kurira nyoka menyu? Why me? Why me? But links usadaro. Anti Rose vafreezer. Havana kusamisika. Ko Anti Rose vafreezer safe.
Ndingoteerera akangosvika panapa muchaona Havana. ndingoteerera zvenyu zvamuri kutaura. Wokushamisa. Wokuteerera. Gogo makazotirevera Regai ndibude. Alright, ndatokuwa gomobuda muchienda kupona igogo. Ari gogo musabude. Aiwa ngani wakangosvika vanhu vese vakatanga kuda muchiendepi? kungokuona kunge choiso. Gogo maandirevera una the floor. Nyaya iripo ndeuti the floor hande ava vanga vachidanana ndikati muri kudanana henyu geto yuti riri kuuya saka ndopatangira nyaya yekuti Ndo time yamabva masvika tichiseka. yamabva mapinda. Gogo vanozi ndova mauya get to you the floor. Ini ndozviramba ini plus the floor vanoziva havo kuti nanimbotauri ndendakanyarara. Pane zvamataura zvenyu ndakabva ndaramba ndakanyarara. Zvipi? Pane zvamataura. Hanzi igogo. Microsoft. Microsoft. Iwe walasiwe. Iti sorry kuna gogo. Zvanzi Microsoft ere. Iwe wati Microsoft gewo. The floor ndianodhila Gogo wafunga kuti ndiwo. Gogo wafunga kuti Gogo. Zvaitika kuti the floor anoedita mapicture. Iyo Shema kuendere sei? Ndishero afunga kudaro. Ndindafunga kudero ndikakuvhunza. Because gogo pava ejaka papachotarwa nyaya the floor. You know kuti vanhu vanogara vachide na the floor. Ndofunga paita miscommunication guys. Sorry gogo the floor. Nyaya ndeta the floor. Amunanzwa ndichoti gogo makandirevera kuna the floor. Nongana vachanza. The floor nezuro the floor acho nditi wala. Nezuro handinambopinda. Nezuro ndakambopinda. Nezuro handina kupinda. Nezuro aiwa gogo. The floor vakapinda nesu. The floor akapinda. The floor akauya akati wala nyaya yako ndakainzwa. So ndo yana itoti gogo makandirevera kuna the floor. The floor vakambopinda. The floor ari kuya kuzotora tray kudidi yekuisira nengiri. Mai mwana ndevapa. Mai mwana. Handina kupinda. Guys, ndimwana paside pangu manje hanzi network problem. Matsilito. Aiwa the floor vakapinda imamuna. Do you remember nyaya kunzi the floor over what? Do you remember? Which one do you want? Peter? Auntie Rose. Wants to go on the other side of the room. So do you want it from Auntie Rose varikutanga varikumboita Mai mwana. Kufriza ere guys kuside kwenyu. Ini ndiku vanhu vari kumbofriza. Vanhu vakafriza vanhu vese muripo. Kama manje Iwo kufriza shero. Iwo Ko mai mwana ndo secretary wa the floor. Vazochinja kuita mai mwana kumangoya. The floor secretary era. Shero ndiye ari kuita. Yeah, it's the floor secretary and Dawia. Pamwe ndiye the floor ari kuya ari mai mwana. Aiwa the secretary. What do you want? Pamwe the floor wacho ndo aya. Kwemi secretary mnonga nongona mamatiza madi. Taibvumburudza murume wenyu pana. Just hold on. Baba, I'm going to put it on that. Do you want me to put it on Netflix or on YouTube? Pane munhu adona apa ndiani? Saka vanhu network yatanga nditi? Handiri bhonzo. Muri sei? No, I didn't write. All right, what's I look for it? Network yatanga futhi. Yeah, number 1. Wagona yo. Right. Wala satanga kafriza ruripo. Ndiripo. Watanga kangofriza ofuti. Inuka ndo hayi ndoita njibata manza and freeze. Une manza.
wakutedzera bhudhi masawi here iwe vanobata musoro vasatotanga kutaura unenge wakangodai zvako ukanga waona vakudai so vamasawi ziva kuti bhomba riri kuuya ipapa harina kumira pane munhu ada kudadanurira pane munhu akakuda kurasirwa chibhregeti chikonzi shero chimbondonhedza hangu inini ndiende bondonhedza apa chimbondonhedza richard asavata kani no jokes aside ngatimbotaurei pamusoro paamasawi maya ndiripo abasawi hanzi ndotera about the flow amasawi ndihomi wangu shero mai nhasi tidawo amasawi ngavadzipambire nyaya dzacho kana vachinzwa vaswedere kuno amasawi ndihomi wangu mubhokisi kuna mwari kuzama asi the flow here the flow mamise I don't know because box rakazara nezuro the flow akada ndova network yadi sa the flow vachine hasha links adona ana ndode zvekudaro mfana havana kupedza shungu nezure nezuro network yainetsa veduwe yainetsa kana the flow vakaenda kunombura nyimo kuva nechimundasi zvakaramba vari kumauvira dzani nezuro anga akabata 10 kg yehuasina kupera mavheji kwamanjenjenje vakanombura kwamanjenjenje here vakaenda kwamanjenjenje kwava nemuriwo weflower pots vakamanjenjenje anorima mashizha matatu saka varipi the flow havana data vakatenga chumbu mari ikapera yes memo muri sei hanzi vakaenda kumari chekukohwa nyimo iyo yabo ima hatiunganzirei the flow mari vadzoke kunemi munotodaro zvenyu munhu achitambura usaito atanga indoda hangu kumubatsira to be honest these are matters of the heart usadaro umwe wedu the flow akauya pa the flow ka hedi zvakaoma John Chovera vamwe vachaitwa chikuku isiru vamwe vachaitwa chikuku achaundurwa kunga chikuku amana chokwadi chakanaka kana panozodzaa vanenge ane chokwadi chakanaka ndichipa yakutotaurira chokwadi dzauzive chokwadi iwe nyarara mani ndotudza chokwadi wanenge atoneta nekuumbura nyimo iwe walasi ungada kutozoramba uda kufamba munhu wangu the flow ko iwewe ndakakuona wani kumwe usokune rimwe mujinga nezhira uchitengesawo iwe ungada kutozoramba uchinyanya kufamba munhu wangu no inini nesituation yangu ka handirambe wendotengesa but ava manje ava vanenge vachiti kwayo kwedu kwakasviba kwavo kwakachena voda kutivhairira vachinotema muri wemuflower pot akuvhairira kupi the flow akativhairira akatiradza matrei anotengesera nyama but muri weflower pot uri ndori smart pamwe pane imbwa hanzi tingagodi hedu ndati muri weflower pot ndori smart maybe pane imbwa asi aiva nemapoto ekera aiva nemavheji aiwa the flow nezuro akadonha akadedzwa kumavheji namashizha mavheji amazhezhenje ari muflower pot
Angaenda kumavheji kwamanjenjenje. Yakanaka one flower pot. Ndozvati kutaura kuti akambonaka kana kwe manjenjenje ari piko na muriwo iwoyo unoita maflowers. Achauya uri bowa nhaiwa last muri wemuflower pot. Atomwanisa kana even maherbs. Unotorawo nemagadheni ekurima muriwo. Hatisa muriwo maflower pot. Unotorawo nemagadheni. Gogo Saka manjenjenje uri kurimirei mumaflower pot? Hazi maflower pot hamuna kuona zvakanaka. Hauzi flower pot pale. Timbotandarira. Anonzi mai. Imi munongofunga kuti kunorimira muflower pot. But gogo wamanjenjenje wanga uri pai wewe? Ka tongoti zvese ndezvemugadheni zvese zvinoda ivhu munoisa muflower pot. Wanga uri panze wewe? Wanga uri panze. Paground here kana kuti muflower pot? Panze kwete kuti muflower pot. Panze. Muflower pot ka? Aiwa ka. Munogoti muflower pot. Wanga usiri aiwa pane pasi paground chaipo. Sekurima kwamunoita ikoko. Imi. Inda muchiita nharo. Gogo. Wamanjenjenje waiverengeka wewe. Isi tibatorima maruva. Gogo aiwa hatirozi vapei chimuti sando dzavo. Vanomira na the floor. The floor gogo amudina. Ndirozi vanomira na the floor. Hai. My love, manjenjenje. Havandi na the floor. Inoda zvanambotaura manjenjenje kana zvemuflower pot yekumba kwako handizvizivi. Iwo totaura. Manjenjenje vapinda manje. Handizvizivi. Zveflower pot yamanjenjenje nemuriwo handizvizivi ini. But azviona sei guys? Munoedzana kupika mapoto emiriwo imi. The floor vakuuya manje. Kona manjenjenje atopira padhuze that sero iwe zvakaoma. Chitaurai tinzwi. Iwo handiti waiti unenge uchiita uchidonha here zvatinombokuudza zviya. No, I pressed chitaurai tinzwi remuri. Uchaona hako don't worry. Taura tinzwi. Uyo. Manjenjenje. Ucharumwa nenyoka baba. Ndichirumwa nenyoka. Manjenjenje. Itamushe ndirumwa nenyoka. Hanzi muri wacho mushoma. Ko muri nyama ndoitowanda. Hatidyi muriwo nenyama, todya nyama nemuriwo zvinai. Energy time yetsunga zvenhaiwe wala. Todya nyama nemuriwo. No, it's kovo. It's proper kovo iyo. Nezvauvave tsunga ivave manje. But tamna 2021 hapana munhu anoziva kuti nezvaivave tsunga because time yechando haivave. Kovoka was like muriwo uya wekuti it's not like cabbage. Kutaura mafreeze. Mostara after mama. But it's not spinach. It's kovo. Manjenjenje. Manjenjenje uri boy. Ekuya kutora muriwo. But kwakawanda spinach. What did I say? Kupi kwa uyagotora muriwo kwechibage manjenjenje wacho haasi kudaira sei? Ndikufundinzwa. Yes, manjenjenje. Ndeipi? Handipfeki yamanjenjenje nejelasi.
Maya. Aidaro. Obutikira Johannes. Network yake inenge inonetsawo manje. Amai mwana mune pamuromo ini. Budikira. Kamera yako yakaita Yeah. X yakapinda upinde There you go. buda upinde futi. Makundiona mafara. Moyo mukuru. Yeah, tafara man. Lichizoka the floor vauya ubva wataura nyaya yako. Tiri kuona Andendenze. Omi ndiyangaitaura hanzi. Muriwo kunogara muflower pot. Chikuru kubvuta. Wemupapo unongodyiwa, wemugadheni unongodyiwa, wepavhu wakaiswa pavhu pepavhu, saka chikuru The floor hachakwani. Inzwai idzi Richard uya zvaakutaura. Richard ini ndinataura zvemuriwo kumba Richard hati mushoma. Iwo kati haiwa wakaiswa muflower pot. Ndichikunzwai. I was there. Aiwa iwo unongwana nga Richard saka ndandatukudza ndikati iwo wataura zvako Richard wataura zvake. Iwo wataura tewe muflower pot. Ndichapota ndichiitawo bhuku sageto youth. Ndichinyora mhosva dzako iwe Walasi, ndichinyora mhosva dzako iwe Omi newe Richard. Akuendaita sei? Iwe ungadedzera kuti muri wacho mushoma. Yangoti hangu vakarima small portion. Hands 2, hatombori 2. I know. Okay. Hatombori 2 enda titobotane wese. Saka Ndati manje ndakarima small portion semunhu ari kuchandwa izvi. No. Chero ndakaurima wawanda unoziita sei? Soon it will be winter. It end up in that as the floor secretary guy. Everybody will be talking to me now. That was spectator like materials. muchinyora imi sasekretary muchinyora timbogadzirisa nyaya dzepamusha. But the floor ngadonedzwe. Adonere the floor ari bhuwa ri papa. And Shero Richard ndiwononzi zenzile mai mwana ndini Rosika Zulu links wanga wakanyatso kurowa. The sun got to you and it's Zenzile stepekile. I wanonzi Richard. Zenzile stepekile. Isongoti Richard. Pane pamwe pekuti alright, saka ehlile ndiyani Richard zenzile pekile, which means it's Richard because akunamuntu owakwanisa ukukhuluma ngayo. Energy. Let's hope links is wrong okapera. Indakamuzokuti zvangu. Aiwa ndakatikusewo pa hot seat ka. Inini ndakapera kupi? Links. Links ainatira. Kuno kukwakutonhora saka ainatira. Ubupuza links ubupuza. Yo. Wainatira dzingani umfundisi wonke lo. Vele links ubukhuluma ubuthe hathi mina bengiphuza ngama morning and usuphelile ngama afternoon. Vele ubusuphelile nta. Ubutshela ukuthi ubuqala ukuthi ubufuna ukuexplain ukuthi ubuphuzani. Kodwa ubudakwe nganje. Stop putting your parrot on please. Sorry, Masa. You're gonna go.
Hey, life. Energy. I don't have energy. It's live. I was like, let me jump. Energy. How is your hangover? Stay hardcore. Zero. Wakauya nei kumusha. Uripo. Akuigira mbambaira. Mbambaira ndo dzandakatiza kumusha. Mira guys, mukona ndikakudonhedza muboxika, it means kuti nene ndanosa kuti device rako ndori kubva nemanoise yakawanda plus dzimwe nguva unenge une TV iri kuplaya. It's not like kuti ndakudonhedza zvekukumaka, no, but handingaregeri ndichirohwa nemacopyrights because mune madevice amuda sei amuna wari kuona watimuvi karodza music. Right, ndikuadresa munhu anditumira message kuseri kuti wai uchindidonhedza zvinova ndoita sei kana kune noise kwauriwo ndodonhedza wodzoka kusina noise. Alright, taurai tinzwe. Ona zvataifana the flow. The flow uri right here. Dzabo. Ndeipiwa takanyarara the flow. It's not for kids, it's for adults. Tamira wandimura vamuchimirei kutaura saka tinodaira. Aiwa. Kawala zikaenda ku. Wala satisa pangonzwa kuti dzoni the flow ari kuuya. Wala satisa. Lincoln. Who's downstairs? Lincoln artist. You can't talk to people when you don't say to the secretary. But no, you didn't give me a heads up to say, hey, I am here. Nice try. Hello, my sweetheart. Hello. How are you doing? Oh, well, I'm really good. It's been lovely weather here. Is it? Was it sunny? Ne accent dzinobva dzachinja. Apparently you were going to exactly great. Guys, I'll catch up with you later. Your apartment, by the way. It's not yours. Total Redita. Flow. Me. What are you doing? I want to wash the dishes. No, Jabika, but I want to wash the dishes. Unozosuka manjenje. Aiwa, ndatogeza mandiro echushiso. Ndatogeza mandiro. Udamageza uchada. No, not kuti ndichada, but time is not on my side. All right. Saka nechiteerera zvangu pane kupedza space mubox ndakaisa pamute. Ndakabva you twice what I'm saying. Ndati notogona kusukawo here. Handigoni. Unahaya inini. I can be a domestic worker. Tsitsi dzako dziri dzei? Kweyo kusada kubatsirwa ari mumwe wasatani. Ini zise munhu mukuru. Kandi uri tonyaraka kusada kubatsirwa waibata. Ndaizi aiwa uzoya unosuka. Isi takazvarwa kubatsira vanhu. Ana baba muponesi. Hai baba. Sisi Rose Masera sei. Ndambomiuta because noise yange yawanda mubox. Saka the flow ndione maeko gameti book tester. Yade akaita iye. Kama echoes ndiani? Ndiwe ka the flow saka. Hasi the flow. Ningona ari kuramba umute.
Sandiwe manjenjenje. Handina maikwe. Muta Tom. Oh, mina ndichita unmute yekere. The floor. The floor. Yes. The floor. Manjenjenje ndiye. Avaenda angane mazi eko anga asingaite. Ndandichitsvagwa ndiani. All right. Mbotaura tinzwe remai mwana. Ndikanzwa futi munhu andomudonhedza wose ndisingachazivi ndoita sei. Lincoln. Hello. Couldn't? I know to edit a compile. Watch Peppa Pig and go to bed. Hey, my man. Kune kuri kuplayiwa mani kuri madhivhaisi uku. Ndakuenda live. Ndakumita Peppa Pig. Koma mwana muri kwacha Peppa Pig. Obviously because my mwana ari kuona Peppa Pig. Mamunzi. Ndakakudza kuti mwana ngayo kuna baba wake. Hey Hassan Abdi. The full house. Obviously it's not me, guys. I know my devices, guys. Give me a shadow and then find out. Maybe because in the mute. Amen. I don't know. Ndakuenda live kana zvakadero. Shero unokwenda live saying iwe. The flow. Yes. Sha baskuru ranga rachikuka sha. Nezuro. Izvezvi ruvereka zvanezuro. Izvezvi. Usadaro Lincoln. Hatiziri ndare chikora pa. Ndana chikora baskuru. Sha. Akaipa. Saka mai mwana. Mai mwana. Mungu yakuzodropa mwana wangu rini. Kwa atiza. Vaenda vabva. Richard. Machikora baskoro pala. Lixi, urikudziswa naomi ndosaka unyarara so. Lixi. Madiji. The flow. Machikora baskoro the flow. I just say omi. The flow mnambo comment one hairstyle yangu. Ani makati unaita uchichinja. Aiyo ndiripa mobile phone saka and now screen yacho mdosho. Antu wazvona link kuti the flow havaisi. The flow wakwidzwa ndege mashanga pani. Aiwa ndina ndikutofunga kunoiswa locks ndirikugaya ndichavhurara ndichifunga nhasi. Okay, ndazvo wabviswa mabhanzi ako ndokuti uonekerewa kuma. Ako ndandapenyerwazve nemwambo uya inonzani uya chero ukazvidira jecha. Ndiani? Jeremiah chero akazvidira madhaka dire. Zveshuwa ndazvona chero haatambike naye chero anodya sipamwe asati vapedza kugeza anovazvona zvashero ndezvemaruva nguva diki ndobva tadonhedzwa tese the flow ndokutosara iye najeremaya uya paya vatopedza kutaurirana jeremaya ndobva anzi orit tobatana kuseri.
isitazongosara tangotarisa. arimo. Alright, Saka apa imbata makadaro ndotry kupinda nepanic kireba because ndikuita editing saka heavy stuff dzangu dzawandisa. Saka the flow madike. Handisati ndikutoita handikuona basa randinaro panapa. Saka motongotenga. Edita mapicture 5 ka1. Not 5, 1,000 pictures and my videos. But uri kuedita wakavhura mawindow 1 2 3 4 yo apa une maziso 2 neruoko 1 runocontrola mouse. Aiwa on imwe Idinaka right? ndakabata 2 Saka ziso 1 rinenge richiona kukona imwe yeuko rimwe richiona uku. Saka Richard no Richard aminota pamwe avati Richard wakasvinura. Sisi Rose Ana kufrisa. Koinda hapana chikungotira handitouya uri pabasa saka vanhu vako vatanga tichida kuripota ticharipota se iwe uri pabasa. Takachida kuripota nyaya dzese dzakaitika iwe usipo. Chivai mamudza kuti makati auye anytime padira. Report IT. Wala sigwara. Wala saka tandimire rega ndibva ndangogara ndaenda. Ruwa bhatiza waenda. Gogorozi. Garai mamudza mudze mukomana kuti mati auye anytime padira auya zokuona anytime. Doesn't matter. Aiwa nauti anyatsoziva kuti pakati auye kuzowana rubatsiro. Inzwa wala the flow uri kuzvinzwa here zviri kutaurwa naLincoln izvi? Hanzi ndina Lincoln. Ndatiri kuzvinzwa here zvaari kutaura? Handina kuzvinzwa. Hanzi kudini? Ari kuratidza mota ganai. Zvakanzi nagogo uye anytime pawadira the flow change. Ari kuratidza mota ga. Kwewe wakwenda kuna Lincoln zvaita sei? Wakwenda kuna Lincoln zvaita sei? Akaona kuti kwandiri kunodhakwa munhu saka auda kunjoina kudhakwa todhakwa tese. Aiwa, because aiwa. Let me advocate for myself. The flow. Inini, I was advocating. You were nowhere there. I was. Aiwa shero regeza kundipinza manje life. Aiwa no chance. You are not. Aiwa iwewe, you are the one who's supposed to show me why I should be your secretary. I am Lynx's secretary because he's always here. It's like, you have to show me why I have to change. Kune application inoitwa after the show. Well, some people jump the applications. Lincoln. Hello, say. Aiwa. Corrupt. Nobody tangira corruption, papa. Ina namboita corruption. Let me try kushanisa. Omi. Yes. Omi. The flow. Lex doesn't even know. He even put that as his secretary. Leave him alone. Attack you.
Guys, ini ndakumboenda live yangu but munogona kusira kuseri muchitaura ndakuenda live panapa.